Maidei uyu mukuru kwa mai moyo. Mwana ane moyo wakanaka ane moyo. Nyazvikanzi mama. Ndaona makatakura mabhega aya ndikati rega akandibatsira kusvika kumakombi. Ane moyo wakanaka zvokuti mwana iye. Sei musingaitisa maidei? Mwana aya. Ane moyo wakanaka. And ane shungu, she's very intelligent. Sei musingaitisa maidei? Ko maidei ari kupi zvikanzi ari murumu make ari kuverenga. Munoda kutini anadori kutini kunge patakaenda kuchita akapinda pane vakadzi vakuru akaclean akashina hana nungu izvino ona mapepa pasi. Sei musingaitisa maidei? Vedu ane moyo wakanaka fani mwana wamai moyo. Sei musingaitisa maidei?